What's up guys? Tina mama vari pano vanonzi ivo Lynette hove mama vari kutsvagawo basa, please vabatsireiwo. Hanzi yesi hanzvadzi ndiri kuHermanus ndiri kutsvagawo basa, any domestic work risingade haro mapapers. Ndokumbirawo undibatsire. Ndiri mudzimai ane makore 28 uye ndinoshanda nesimba. Handibe hangu, ndibatsireiwo ndiwane kuchengeta vana, ndatenda. Please batsireiwo mama ava, please vabatsireiwo. Vanozivawo kunowanikwa mabasa vanonzi Lynette hove. Hatina kukwanisa kuisa namba dzavo, munobata paFacebook pavo kana muchinge makwanisa kuvabatsira. Uyezve tinodazve kuudza vanhu vacho varikuda kubatsira vanhu vanenge vawana basa, vanoziva basa, akaona munhu akutsvaga basa. Please kana musingazivani, make sure kuti munosangana pano pane vanhu. Iwewe wacho uri kutsvaga basa, sangana nemunhu ari kuti ndakuwanira basa pano panowanikwa vanhu, pamo or whatever panongori nevanhu. Ungosangane nevanhu kwese kwese kana kuziva kumba kwangu vanhu vari kusangana nematsaona akasiyana siyana. Saka please be safe, motamba makangwarira. Uyezve musadyirwe mari, usape munhu mari usati waenda kubasa kana usati wataura nemurungu wacho webasa, usati waona murungu wacho ari kufanira kupa basa.